Madlamu Razda. Obeti go. Uriko ere? Izino zako. Wanaisa vari ku studio vari kuita zvinhu zvavo kundakati ita zvinhu muri ikoko kwandisvikiko. Alek Macheso kana kuti Baba Shero. Avatozvizivi iwo pachezvavo kuti celebrity rinofanira kushainire vanhu, rinofanira kuganza. Ati iwo honai umunhu huri mevari. Kuve simbu kutaurika navo kwevanoita. Honaiwo vakomana. Let me tell you something. Nagire madlamu Razda. Obeti go. Uriko ere? Izino zako akumzanzi. What is abaza? Auzi zapara immense. Anezari kubatanidza ikoko machechi. Chechi ya ikoko. Azibashiri makazvabaika node makanunga. Makamira manzinja kumagone. Nobhedza kudai. Makanunga. Moza best singer yangu handiti nyoti muripo. Ngoti ini bashiri ndimwe best. Neze late tungemoyo. Nasoma. Mazibaba senior. Asina handi zvake hani kwamaka bo ya ndokumbazi asi imwe imakakata tambo imwe nema kubva ikokuya ndokana kaberekwa mazuva aya anditaura kuti ndaya pachivi apa kapa mukorero ka naturi ikokuyakukuyama ikoko ndiri chakanga chananawo futi so ndakamborohwa kumapurangana zvati dzachona ndakatsomana ndopakatanga sara ya kwanjonjonjoko varungu mabhozida vedu nyakubikira ava ndochihela kuse ashelele ndi baba mama varungu vedu ava varidzwe basa redu ndoyo ava ndokuneraramo yedu mokana zviyani chiyani chitika apa pari kuchuna apa ndenda bhakwa vanhu varungu ava ivava nemhuri nevana vari pano shwa unongoti vana Mona Lisa ali hapa, Sharon ari hapa, makoti Stacy ari hapa, ndi Gotwe lusirwana uyu aripo ndiye wedangu ari pano, Sharon ari hapa uyu vakomana na vamwe avapo Wanaisa vari ku studio vari kuita zvinhu zvavo kundakati ita zvinhu muri ikoko kwandisvikiko karai muri ikoko saka ndoda kutenda varungu muwaonewo kuti mabasa enyuka ndo ari kunararamisa takadai achira mulangoti muri sei pichana so kuti tai vanzoyo here makadizve nyu varungu tinokutenda nekutsigira kwamunoita baba ndimi varungu ndimunoita kuti tirarame tinotenda ayaya thank you mama thank you mukomana akomana ava amecha kubvunza ime kuti zvakauya sei And that is how our story ends today.